Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wes, magadi? Tinofara mukanya, kumakasimba. Tiripo imimi kurise kunobviwa. Aiwa, ndizoso. Handitika? Ayo, ndangonzwa mutupo kuti ndiwesa zita chairo ndiani. Zita ndi Archibald. Archibald Chatukuta. Chatukuta. Muchibva kumusha kupi koma Archibald. Ini kwangu chako. Kidombosha. Okay. Pati ndakakurira kumusha kwana asekuru. Kwana amai. Maseko. Anditi. All right. Mukoma Archibald, nyaya yatula kuti tikurukure nayo. Inyaya yeushiwo kwaseke. Anditika. Uye pane nyaya ndio inonzi ngundu kana kuti heti muneti ndio ngundu amwanaiti uize amwanaiti ngundu yeushe kana kuti heti yeushe anditika ndio yatula kuti tikurukure nezvayo anditika so ndoda kuti mutange nekudzika pasi pari kutangira nyaya yeheti nekuti ndoziva kuti kutaura kunoku iri mumaoko emumwe munhu tingati heti anditika makare kubva kumashuro anditi heti yakanotorwa nevana vaseke vachiti akunotora hoshe sezvo hoshe waigadzwa nevarozvi kuvarozvi kuna mhande makare aya nofunga ana seke vakanga vachiri vakagara pamvura chena mapaziva semuzukuru ka taurisa ngana sekuru wako akagara apo akagara zvinovanga kunzwi here wetsochita yakadai apa uri kugadzana sekuru uchitaurira pasi kudai zvanzi baiwe enda unotsvagai mumwe ngatitaurisei saka vanga vakagara pachi pamvura chena pa anditika vachiti ivo mambozinyati nekuti pamvura chena ipo pai ndo pakavigwa sekuru wedu anonzi Chatukuta watitotaura nezvake Chatukuta uyu akambotapwa naGouveia muPortuguese mugore ra 1877 ndo yakasiya yauraya baba vake Mushapaiti iye ndo vakatapwa naGouveia muna 1877 ndobva aenda Mozambique uko akazouya aroora mudzimai wechisena anonzi Tara uyu ndiye azobereka Masau. Saka nhasi uno ngundu iyi iri mumaoko aMasau. Asi tichimbodzokera kumashure uku kuti sei ngundu yakanotorwa. Vakanotora ngundu iyi mwana waZengeza musikana mukuru anonzi vainzi vane Masanga. Zengeza mufunga munongoisiya akaZengeza. Then akaenda ana nzadzi yake yainzi Chauruka. Akaenda nemukwasha ainzi Muswera kunotora ngundu iyi kuvarozvi. Ngundu iyi yaitorwa nemuko ukuti unomira negumbo rimwe chete kubva zuva richiita se richibuda kusvika zuva richiita se richidoka. Ukangotsika pasi wobva waita se wobva waurayiwa. Saka igore ripi amunyanyadzoziva kana tichitotaura takutaura zvokuti kunofanira kunge kuri kuma 1877 ndo pakatapwa Chatukuta naGouveia muPortuguese. Ngundu yehoshe yanga isati yanotorwa. Saka paakatapwa ndo pakabvaenda nengundu yacho. Paakatapwa Chatukuta achitapwa akaenda naGouveia muPortuguese. Yakatenge iri hondo yakatenge ichirwiwa nokuti maPortuguese vaida kupinda nguva iwe. Saka ihondo dzakatorwa hona naseke
uyu chati kuti achibva atapwa baba wake Mushapaidzi vabva vasara vachiurayiwa. Uyu ari ikoko ndo pakazofungwa nevana vaZengesa kuti kuti vana vaZengesa ava vanonzi ana Rusirei. Zengesa ndiani? Zengesa mwana waSeke. Alright, okay. Mwana waSonono. Asi akazorora mudzimai wababa. Akatora mudzimai wa akagara nhaka yababa. Mukadzi wababa. Agara nhaka yababa. Mai nini? Agara nhaka yababa. Ndobva abereka vana. Vana ava ndo vanonzi nhasi kana kuri kuushe kwaSeke ana Mudzimba Sekwa. Ana Mudzimba Sekwa. Ana Mudzimba Sekwa. Saka uyu neMasango anditika mwana waZengesa ndiye ndo Mudzimba Sekwa. Chauruka yanzvadzi neMasango ndiwe dzimba Sekwa. Ndiwe dzimba Sekwa. Saka uyu mukwasha anonzi Muswera mukwasha wana Shakata wana Chitura wana Seke kunaka wana kunaka. Vana kunaka vakatya kuenda kwamuna mhanda aiponda ndobva vatuma mukwasha. Asi mukwasha akanourayiwa. Haana kudzoka. Kuna kuti akanomira negumbo rimwe akakundikana. Ndobva damburwa musoro. Vasara. Muko uyu wakanga uri muko wemaPutukezi kana kuti muko wanaSeke? Aiyo. Muko uyu wakanga kwakuenda kunotorwa ngundu iyi yati kutora nazvo yaiyo ushehu. Inoti ushehu aitoenda kunotorwa nevaRozvi. KuvaRozvi. Alright, okay. Saka kuvaRozvi uku ndokwanga kune muko wakangomira negumbo rimwe chete ukatsika pasi unodamburwa musoro. Saka uyu mukwasha Muswera akanoshaika akaurayiwa. Chauruka hanzvadzi nokuti neMasango wemukadzi asangana hanzvadzi yake Chauruka. Chauruka akaurayiwa. Pakanotorwa ngundu yatiri kutaura nezvayo. Chati kuti asati aita sei? Asati adzoka kubva kunotapwa kwakaita sei? Wakaitwa. Chatukuta ndiye akanga ari mambo. Chatukuta anga ari muzukuru waMambo Zinyati. Akanga ari paushe uyu ndiMambo Zinyati. Munguva iyi. Saka uyu Chatukuta azodzoka. Regedza titaure nawe kuti ngundu yeushe kuti izosvika mumaoko manasekuru ichibva kuvaRozvi yakasvika sei. Uyu neMasanga vane Masanga vahwina ushe vapiwa ngundu yeushe tswanda yezviyo nerukweza pfumo neutare museve zvehondo mukombe wemvura wahwina kava ndokutora musoro wehanzvadzi yavo Chauruka ndokuisa mutswanda ndokuya nawo. Asi musoro womukwasha waMuswera wakaita sei? Wakazara. Havo vouya vosvika pamvura pachiparawe. Panzi pachiparawe. Vosvika pachiparawe. Vakaona unyana akazara. Vaona unyana akazara. Vakapinda nemumaninga. Vakayambuka. Vayambuka. Vakaskowana Mambo Zinyati vashaya. Usiku wacho. Mambo Zinyati vaita sei? Vashaya usiku wacho. Vanova ndosekuru vachatukuta uya. Vatanga tichataura nezvake uya. Mwana waMushapaidzi. Vaona Zinyati vashaya. Vakati manje hatichamuudza kuti ishe hakusisina. Tochitanga taita zvokuradzika musoro wani wachauruka nekutambira tozomutaurira kuti ndo zvatakasara takasangana nazvo. Saka Chauruka wovigwa pachiparawa. Vozotaura kuti ndo zvatakasangana nazvo neMambo Zinyati hakusisina. Asi akazosara aripo paushewu. Anga asari baba
vanonzi vachifurira handitika ndo vanga vasara vari baba. Saka ngundu iyi payakauya yanga yanotorwa ichifanira kusikopiwa mambozinyati, asi yakasukwa namambozinyati vaita sei ichibva yawana pana baba vachifurira. Saka vachifurira ndobva ngundu iyi yakatenge yakunzi ingundu yachifurira. Zita rayo ravanga rakuzikanwa nayo Maseke umo yakafamba nokuti ndo vakawanikwa vachi vababa vavo vari muridzi. Ouya osvika nengundu nemasanga, mwana musikana, ngundu yotambirwa, akanzi tinotenda asi iwe hautonge ushewu nekuti uri mwana chi musikana, uyezve riye rekuti iwewe muri vana vedzimba seko, saka hamutonge. Asi zvatakuita takukutenda nedunhu, takukupa dunhu risingaperi unyoro rekungoti uchiyambuka mhiri kwanyatsimewo ndiro riri dunhu racho kudai unosvika muganhu ana sekuru vanoti dombo shava, ndo muganhu wesekewo ndo dunhu rakapiwa nemasanga. Uyezve ndobva vapiwa uta nemuseve zvehondo kuti ndo mhuri inotonga madzishe sezvo variwo ana sekuru. Ngundu yasara yapiwa vachifurira. Chatukuti abva adzoka kubva kutapa kwaakaitwa nani naGuvea, asvika awana sekuru vake vaita sei vashaika. Asi pana baba mukuru vake Chitongo, mazvona vachifurira vakati kwete, iwe hauchagara ushewu nekuti baba mukuru vako varipo, asi tinoutenda kudzoka kwaita kubva kutapa kwanga kwakaitwa nani naGuvea. Saka iwewe ndo watakuita watinoti sadunhu handitika, asi hauchatonga. Akutonga ndi babani, baba wako ndo amama Chitongo. Vachitongo vakangogara masvondo mairi, havana kusisa masvondo matatu, ndobva vashaya. Vakanoshayikira kuGuruve, Chipuriro, ndokutobva kwazokumbirwa mhondoro dzeikoko nemakombo ikoko kuti vavavigire ikoko. Kunoku kumhiri kwaUnyani vakazouya vakavigwa wamusoro musoro wembudzi. Vachitongo vashaya chatukuti aringoripoka. Vachifurira ndobva vati nokuti ndeve kune imwe imba kwaChirozva, havasi vemba imwe chete naZinyati. Vakati hazviite, ushe uyu ndakuupa mwana wangu Motsi Gandashanga donho riri, anova iye ane muzukuru Chimanikiri aripo nhasi. Uchati kuti azoshaya ari pamhiri paUnyani, akavigirwa pamhiri pani paUnyani. Tinototi isu matongo ana sekuru edu anofanira kunge ari paipai pane military base paya ipamvura ichena paya, nekuti ndo pane maninga ekuti anokwanisa kuyambuka Unyani. Saka ipo paya ndo matongo avaita sei avaigara pachinzi paChiparawe. Saka Vachitongo vashaya. Chifurira akati kwete, handikwanise kupaka chatukuti, ndobva apa mwana wake Motsi Gandashanga donho riri. Wedu sekuru Masawi Charanganda, mwana wachatukuti, mukomana mukuru, vafamba nevanhu uko kunonzi kwadonho rere muganhu Nyatsime naChiuta. 1910 pauya varungu vasina mabvi vauya 1910. Motsi Gandashanga watuma muzukuru Marufu Mandisha kuuraya murungu ainzi Macharangwanda.
ndiwo unofunga vakaita St Dominic, ndiwo vakaita St Matthews, St Hughes, St Joseph vachibva nepagoromonza. Macharangwa ndaura iwo achamira here donho regandashanga aita sei atisi akazosungwa ndisekuru vedu isu Masawi. Kwakanotengeswa namadamombe kwanzi akuri kunzi kwakaonekwa dhongi rakaita sei rakaora iye ari munhu endai goromonzi ndobva yamhanya ndobva inoona zvishuwa kamumissionary uya vanoti mu-LDO vamwe vanoti mu-LDO vamwe vanoti mumissionary munongoziva zvemakare kare. mu-LDO yaurayiwa vaenda vanomuona murungu zvishuwa nguva rake ririko rinotozikanwa murungu uye Macharangwanda. Masawi chititaurira zvaitika sei? Masawi chatikuta chititaurira zvaitika sei mudunhu rako iwe? Saka ndakuuraya vanhu vese veMaseke. Igoromonzi kai. Takuuraya vanhu vese vekwani? Murungu kaurayiwa. Tiudze kuti Masawi akati kwete. Wenyaurayiwa mumwe chete. Saka ini chiuraya zvangu chi? Ini pane kuuraya vanhu vese ava. Chokwadi Masawi anonzi akaisirwa matanda pagoromonzi. Ana sekuru vedu vanototi matanda aya akabatidzwa akatobvira. Asi Masawi haana kuti sei? Haana kutsva. 1910 zvakanzi Masawi akamira zvakanzi Masawi ndiye wamambo wevanhu. Asi Masawi haana kuzogara ushe. Ushe hwakazogarwa namadamombe. Huri ushe hwechi? Hweutengesi. Masawi ndiye akabva azosara akachengeta nkundu yeushe kubva makore esari kusvika parichi? Pari nhasi. Atopedzisira kutonga Shakati apedzisira kutonga. Akatotonga akumbira kuti ndaikumbirawo kuti mukwasha wangu akanourayiwa pakanotorwa ngundu yeushe hwekwaseki. Ingozi yemusha wese yedzinza rese rekwaseki. Saka ndipewo nditonge ndikwanise kuripa chi? Ngozi yemukwasha. Tikwanise kuripa ngozi yemukwasha akapondwa pakanotorwa ngundu yechi? Yeushe. Kunaka akatotonga. Mushure mamadamombe. Madamombe ndiye akagara kutengesera. Kwakauya Rubatika. Kwakaswanikwa vainzi Vachirimamunga varivo vasara vababa. Vachirimamunga havana kuda kupa imba yavo hombe ushewu yekwaNjuma. Vakanotora ushewu vaenda kumba yekwadzukwa kwaRubatika diti ndobva vapa chi? Ushewu. Ndobva vatonga. Ndobva pauya iyoyo akunaka akati chindipaiwo nditonge ndiri pengozi yemukwasha. Ana sekuru vakati aiwa chitonga. Ndobva atonga. Musi waatogadzwa Shakati akatenga akagara pamwe chete nasekuru wangu vakaseke. Ndiye akatotambidza muzukuru wachi. Muzukuru achipekedza sekuru wake. Kureva kuti chishona chaiti uyu aravo kana uyu abva uyu arapa ndiye achazogara papi kana kuti mwana wake ndiye achazogara. Zvadaro sekuru wedu Chitsike Chitongo mwana waZinyati vakabvisa mombe yekuchema Mambo Shakati, Mambo Mori.
takamirira takati usha usokupopera varume dzimwe nguva mugoti unopiwa waite sei anyerere vari kuzviziva goromonzi ichatitsvaga sematsvagira yakambotiita pamashure apa asi hakuna akauya vakatogadza aripo izvozvi anonzi vachimanikire ndiye donho rere akauya akati makandigurira ushe hwangu panzira saka inini ndadzoka ndave kuda kuti ndipedzisa temu yangu yani makandigurira panzira ndiye muzukuru wauya gandashanga wana ndichataura uyu vanhu vakati tonga ko handiti unofamba nemuronga asi chikadziko chakatikadzisa kungoti hatingati takavenga handitika tikangoti handizvozvo ushe hwe wakadzokera muimba imwe chete zvikani inova imba yekwachirozva nekuti vana ava vanopinda mudumba rekwani rekwachirozva ivo ndo vanozoziyana nedzimba dzavo kuti dzinoteedzana sei asi ushe hwe wakadzokera muimba imwe chete asi isusu takangoti zvirizvo zvarongwa chiregai vaite sei ana sekuru vakanga vakura saka isu takangosara takachengeta ngundu yedu yeushe tinayo asi ndakatombomutaurira vachimanikiri ndakati vachimanikiri ini ndiri muzukuru asi pamusha panapa ndine basa guru randinaro pane hwizi yenyika iri pano haisi kutamba nayo saka imi makatisiya musingatipe kana zvekuita kana mabasa ekuita nekuti ini mhuri yangu inoda kudya asi ndenge ndakarindira hondo saka ndofunga pamweyo vakatadza kupanzwisisa kuti muzukuru ada kureva kuti kudii vakangondipindura vakati iwewe chengeta chete varidzi vemusha varidzi vayo vachauya vokuudza zvekuita asi chitarisai manje muone izvi kwabva kwasumuka mhepo kuri kuivo vachimanikire kuri kuya mhepo hombe kune mumwe ari kuzviti nyashani uyu akauya kumusha kwanga kwachengetwa ngundi asvika nyashani ndauya inini ndauya kuzotora ngundi yangu yakatorwa naseke mutema paakabva kwanyashani seke mutema akatora ngundi yangu yeushe wangu nemukadzi nemudzimai wangu hondi yasvika mumusha isatipo mazimotokari mana nevanhu vanonzi vakanga vari 10 here vasvika ndirino munofanira kunge uri musi wa5 mwedzi uno here vasvika vatofonerana nasabhuku ndisekuru aripo pamusha ndiri kuuya kuzotora handisi kuzoregera asvika uyo akati kweteka hamutoreka pasina kuudza vamwe kapajekerere komadi mamira handiti vakoma varipo handiti dzimwe dzimba dzese dziripo koimi mazongouya sei zvemakanya hamzviiti uya paakada kuti avadzivisi rohwa nepapa ropa ratodeuka ropa varume vaya vaenda vanopasa vakati takutakura vapasa vatora yavanoti ndiyoyo yacho yavanoti ndiyoyo yacho asi ini sekuziya kwangu ana sekuru vangu vakanditi ngundu iyi haibike hairoyeke ichatonga ushi hwayo nguva ichaita sei ichakwana saka vanhu ava vanga vakatungamirirwa naari kuzviti yezinyemba zinyemba uyu mwana wakwababa muniki
Chatukuta akabereka vana vanokwana kuti vashanu. Saka Zinyemba munde wemumba yechina ajamba dzimwe dzimba 3 dzese dzimwe dzimba 2 idzi abva auya abva asvika abva asiko ataka asiko torera vakoma vekumasawi vanga vakachengeta nhaka iyi aenda naye achiti yauya kuzotorwa naNyashanu ari kufamba neanokuti Nyashanu hanzi naChaminuka nanzi ndo zvavakasvika vachitaura kumusha hanzi nemaovheti nechi itori hondo chaiyo club. Saka nekudaro isu takaenda takanoona Mamboseke aripo. Hatide kuvenga hama yedu nekuti isusu takanga tangozvibvumira tikati ngavachitonga zvavo Mamboseke nekuti taive takamirira kuti pavachauya vachiti Vramai vaita zvakanaka vadzoka pagore ra1910 pekurayiwa murungu paya patakazopiwa nhaka iyi kuti ichengete tanga tichingoiriritira nhaka tichingoteurira mvura vanhu vachiwana kuguta vanhu vachiwana pasina hondo munyika zvinhu zvichifamba zvakanaka. Zvino zvavauya isusu tanga takavamirira kuti vachauya voti ini baba ndauya zvechokwadi makasara makachengeta asi ngatichibatsiranai pachi pamwe chete. Makore awanda hatina kuvaona vachiuya kuzosvikira nhasi kwauya hondo. Ivo hondo iyi iri kutovathreatena ivo hondo iri kutovashayisa ivo havasi kuzviona asi vakada kuzvicherechedza hondo iyi iri kuda kuti ivo vatobva apa nekuti Nyashanu kana ndikakuratidzai mameseji ari mufoni mangu anga achinzi akaisa achitoti ndakadzoka ndakuda kuzotaura nedangwe rangu Mamboseke saka huyai titaure tikurukurirane. Asi Mamboseke haana kubva ega kwaNyashanu akabva ana naWata nanaGutsa nanaMarangi. Saka maona mukoma Robert ndakakutsvagai kuti mutibatsire panhau iyi inhau yeushe wanasekuru vangu kuti ndatotumwa handisi ndega ndatotumwa kuti mutibatsire. Taudzokera kumashure alright rega ndange nditi handina mabatsiro andinganzi ndingaite asi kuti semutapi wenhau chedu kushambadza nhau dzinenge dzichiitika mumatunhu kuitira kuti vane ruzivo nezvazvo vanozviona voti aiwa inini nyaya ndinoiziva nga inofanira kufamba yakadai. Uyo anga achitaura agona kana kuti arasika pakati regai ndipagadzirise handiti mapanzwisisa. Kunoku isusu semedia haisi battleground yekurwisanisa vanhu vari kuda chigaro. Kunoku isusu semedia harisi dare rekutonga nyaya dzematunhu asi kuzivisa nyaya dzinenge dzichiitika mumatunhu vanoona nekuti kune vamwe vanenge vaine ruzivo asi vasingatoziva kuti ndo zviri kuitika vakazozviona kuti aiwa nyaya iyi ndinoiziva kuti ifambe zvakanaka tinofanira kudai handiti right. Ndoda kudzokera pamakati ushe hwakatorwa nemutengesi ndimati Madamombe ndizvo wabva uri kuna Madamombe wakazofamba sei da kuti handinyatsopanzwisisa papapo wakafamba kubva pana Madamombe uchienda panani? Wakabva pana Madamombe wakaenda pana Rubatika. Madamombe naRubatika ukama hwavo hwakamira sei? Mukoma nemunin'ina wekwababa mukuru newekwababa zvanga zvakaita sekuru wavo handitika baba wavo Zinyati Madamombe mwana waZinyati Rubatika mwana waSavana handitika
vese vana vemunhu wana. Alright. Ana savanu nazinyati vana vemunhu chi? Vana vemunhu mumwe chete. Anditi. Saka muri kuti here iye zvinezvi takagara panapa. Umambo hwekwaseke uyu wakaramba huri mumhuri iyoyo kana kuti wakazobuda ukaenda kumwe? Wakabva masavanu marubatika. Anditi wakaenda makunaka. Uri wekutanda ngozi yemukwasha uye wekuurayiwa pakaenda kunotorwa ngundu yeushe kuvarozve ainzi Muswera. Okay, alright. Wabva muimba yakunaka ndipo pawakadzokera nokuti kunaka imba yekwachirozva. Wakadzokera kuna wakabva wadzokera wabva kuna auna kuti uyu ndisavanhu kawo apedza rubatika waenda makunaka. Kunaka mwana wachirozva handitika. Saka ushe waifanira kuti uchibva mumba machirozva wouya kuna Masawi kuno mwana wachatukuta kuno handitika. Wozodzokera hawo kana uchidzokera kuna donho rere wodzokera kunani kuna donho rere nekuti donho rere isu dzimweni nzvimbo tinoti icoward. Ndimambo akaita coward akatuma muzukuru kuuraya munhu akatoti iye ndiye akauraya murungu handitika. Auraya murungu ndobva atiza vana vakasara vachida kuita sei kuurayiwa. Masawi ndiye akazomirira chi vanhu akanzi iwe ndiwe wamambo wechi wevanhu. Ndosaka nhasi ari ane ngundu yeushe kwaseke. Saka kana makautiza uyo akamirira vanhu mhosva yake iri papi? Nanhasika maita coward matiza uyo zvipira kuti no ini nirega ndizvipire ndichengetedze vanhu. Ndokubva neushingi hwawatiratidza ndiwe wamambo wevanhu. Handiti ndizvotirikunyatsonzwisana ipapo. Nhasi magarika maona vanhu vagarika maakuchidzoka manje makuti chiti paumambo hwedu. Ndio zvavakaita ndobva vodzosera muimba imwe chete. Hazvina akambopikisa asi sekuru wedu ndiye akatobvisa mombe yekuchema mambo Jakata. Saka muri kuti wakanga usingafaniri kudzokera kwaakaudzosera? Wanga usingafanira kudzokera paura ushoyo wakadzokera mumba machirozva kawo. Saka pawaidzoserwa ikoko vacho vane kwawaifanira kuenda vaive kupi? Vana sekuru vangu ini vakanga vachembera. Sekuru vangu wandaigara naye nokuti muri kuona ngoma Robert norondo yandiri kutaura kai semataura andiri kuita nhasi handitika. Makandibvunza kana svondo rinouya handitika ndio maudzira andiri ngokuitai handitika. Hazvisi nyore usingazviverengi handitika. Ndakatenge ndichigarana nasekuru sekuru vachinditaurira nhasi vonditaurira futi mangwana vonditaurira futi nekuti ini ndakanga ndavakavati sekuru hazviiti imi munenge musisipo. Vazukuru venyu vanenge vakatarisa chinhu ichi inini ndichazosara ndichivati kudii. Saka ndiudzei naudzi. Ndosaka muchiona mukoma Robert ndichiziva nhoroondo yengundu yeushe wekwaseke kusvikira pari zvino muri kuona ndiri kuita simba rekufamba nekutoti inini ndini mumwe wevanhu vakanga vakaichengeta. Yabva ku vakanga vakaichengeta ndokudzosera kuimba chaiyo chaiyo kudzinza chaiyo rasi vakaendesa kuimba isiri handiti ndokuzodzosera futi kumashure. Ngundu yaitochinjanwa here kana kuti vaipanana zvigaro izvi nemashoko asi ngundu iri payaigara? Ngundu iyi sezvo ngundu iyi yakaiswa mumaoko maMasawi anga akamiririra vanhu. Masawi ndiye akanga akufamba achiti kana akaenda kumapako kunopirwa mvura ndiye anotaura handitika. Vamwe vese varipo asi kunotsvagwa chiro kamwana kadiki kaMasawi konzi taura ndiye anotaura kuitira ushewe. Saka yakatembenge yakabiwa ngundu yeushe yakaendeswa kusipuriro nekuti
chifurira watiri kutaura yanga yabiwa kuna Masawi chifurira ihongu zvayakaita ngundi handiti pakanonzi Masawi ndiwe discharge wamambo vanhu kugoromonzi yakanga iri mumaoko manani mana chifurira ana chifurira vakabva vaita njere ndobva vaitakura kuya kuguruveko kunoshayikira chitongo kuye ndokuna kumusha kwana asekuru vana chifurira kunonzi kwachimanikire handiti muri kuona iko zvino uyu mambo ari kutonga ndi mwana wa muzukuru wachifurira ka muzukuru wachifurira mambo Seke ari kutonga izvozvi ndoimba yachifurira kuguruve kusipurira kunotori nenzvimbo inonzi kwachimanikire ari kutonga ndichimanikire ka ukaenda kuguruve mushamana asekuru aiwa idzoreko nzvimbo inonzi chimanikire ndokwakanga kwakatorwa ngundu yeUshei ndobva yanovigwa kupi mapako eusipurira ikoko ndobva zvazozikanwa mugore ra1996 handitika ndichiri kurangarira inini vana sekuru vachibvisa mari yakawanda handitika yekuti vateere kwainzi kwakasara necklace yacho nekuti ngundu iyi ngundu yegoridhe ine makushe emhou inoyera saka ine chuma chacho zvekare chichinzi chakasara kupi kumapako ari ikoko chinoda kunotorwa mazviona manje saka ingundu taitoziva kuti nekufamba kwenguva kuchatowana chete vanhu vanogona kuda kuya kuzoita se kana kutoti iyeyu mambo ari kutonga chimanikire akaziya nezvayo achatuma vanhu zvino zvaakakanganisa mwana wachati kuti auya anzwa kunaka kwekuti kutonga kunonaka sei ari kubhitirisika ndoko ari kuita headman hanzi vamuita headman iri handa kuziva kuti zvakafamba sei nearipo iye uya aona kuti zvinhu zvinonakidza kaizvi abva afunga aenda kumaofisi aona zita riri padenga kuti ari kutsvagwa ndiMasawi handi zvinenge zviriko kugoromodzi mwana DA aona kuti family tree yasarira paMasawi apa akati ndauya ndini mwana waMasawi iwe mambo chinyarara ndindi ndakutotonga zvekutoti dai pasina kuti isusu tamira nekuti isusu tiri kuti ticheke nyama nerupanga ngatidzokerei pakutanga titaurirane hatidi kuti pazowana mumwe anoti zvakamira sei saka takaenda kwamambo vachimanikire takavaudza vakati mangara nyaya yekumapurisa takamangara nyaya yekumapurisa yekupazwa tapedza kumangara nyaya yekumapurisa takati hatimiri handiye kwa district administrator kwa DA tinomuudza nawe DA takamutaurira Zinyemba takanomusunga headman ndiye anga ari kuzvita headman uchitoka pa golf course paya unoti kwidzei kuenda kumauseko Zinyemba ari papapa pa first maino musungire Zinyemba ndiye akauya nevanhu vakasikopaza vakatora ngundu nanyashanu yeUshe ukwaseke nanyashanu vaipasa kupi musha 1 wavakanopi vaipasa musha wachatukuta musha wachatukuta ndo vakapaza ndoma kakamine ngundi ndoma yanga yakachengeterwa ngundi nekuti ingundi yemusha ingundi inoyera tiri kutoshamisika kuti ko akaenda sei ari ega makoma wake pasipo mataura kubiwa kwengundu kaviri aka kari kukai zvino aka kamuri kutaura nika mataura kekuti yakabiwa ikaendeswa kusipuriro yakambonosiwa kusipuriro tichidzokera kumashure mati zvakare ngundu yaibike asi icho yobiwa kaviri ayo mambo Seke akanga aripo chifurira ndiye akanga ari baba handitika
saka ndivo vakanga vari mumaoko vanayo mumaoko mavo saka vaigona kuita zvavanoda chi nayo asi kuti tikuratidze kuti haibiki yakazogona kuteerwa ikoko yakanoita sei yakanotorwa yakadzoka saka kekutanga haina kubiwa yanga shandisa mutauro usiri chaiwo chaiwo tinoda kunzwa maendero ayakaita kwete kuti kubiwa nekuti ini ndiri kudzokera pashoko ramataura imi rekuti haibike kuti munyatsopajekesa ipa kuti kana isingabike yakabva sei maoko euyu ichienda kusporiro ndo vakaenda nayo saka haina kubiwa vakaenda nayo vachinoiviga ngatiti ndomboti vakaenda nayo vachinoiviga havana kuiba handitika vakaenda nayo vachinoiviga kupi ikoko vachinoiviga ikoko ndobva zvazozikanwa nzi ngundo yakaenda kupi ngatimbodai vakanga vanoivigirei ikoko ngundo sekufunga kwenyu pakaurayiwa macharangwanda pakaurayiwa murungu macharangwanda handitika ndo pakaita makakatanwa ekuzosvikira kuti ngundu yeushe iendeswe kusipuriro saka tinoti kuendeswa kwayo kwanga kakuri kunoichengetedza sezvo paita makakatano dzimweni dzenguva kwakachenge kuri kuti amunoona vana vatanga chitaura kuti munoziva zvegadzingina munozviziva mudzimba madzinza zvirimo kugadzwa kwaitwa uyu achinziwe ndowamambo wevanhu handitika ava vakaona kuti zvakanaka takaitora takanoiisa kupi kusporiro because zviri kuitika apa hatichazvinzwisisa wadzwa wedra washandisa izvinezvi muzukuru wekwaseki wati vakaona zvakanaka ndanga ndakudzosera kumashure uchiti yakabiwa semuzukuru shandisa mashoko anovaka ana sekuru vako handiti kuitira kuti mangwana vazoti ayo muzukuru akatimiririra ende ari kufambisa nyaya yedu nemazvo ndosaka ona ndaramba chikudzosera kubvisa mashoko iwaya ekuti yakabiwa yakanovigwa wakuchitanga kutaura kuti vakaona zvakanaka vakaona zvakakodzera kuchengetedza chinhu chinokosha icho ngatichibvisei munzvimbo ichi tinochiisa kumaninga ekusporiro handizvo kwana sekuru kwavari iye munhu akatora daneri akariona serakakodzera kuita izvo kwete kuti kuba neuchenjeri kana kuti nekuti ndiri ndoda kuti chive changu asi sekuchengetedza nhaka yedzinza rekwenyu rekwavo handitika ngatichienda pane kubiwa kwechipiri apa pamburi kuti kwakauya mumwe munhu akati ndini nyashanu achiuya nachaminuka vachiuya nemaovhesi vane mwana wanositi zinyemba nazinyemba bere guru ndokuya kuzoitora handiti achiuya zinyemba kuzotora ngundi haana kuuya here oright pakamboita here nyaya nemhuri iyi yekuti tipei ngundu nekuti inofanira kunge iri mumba medu kana kuti ushe hunofanira kunge huri mumba medu mhuri ikwachatukuta yese here aya yese kana mumwe chete hati mati zinyemba ndo mhuri yekwake ndo mhuri yekwake ndosaka ndiri kuti zinyemba nemhuri yekwake nevamwe vese ava pakamboita here dare rinoratidza kuti ushe hunofanira kunge huchienda uku vamwe vachiti aiwa hunofanira kunge huchienda uku vamwe vachiti hunofanira kunge huchienda uku chakazomupa simba rekuti tambotaurirana asi maramba kundinzwisisa ndakuchitora ngundu musingazivi hapana kumbogara kwatakaita pasi zinyemba ini ndinodayira kuti zinyemba ari kuita zvemusoro wake hapana kumbogara pasi kwakaita nevamwe vake nekuti makatarisa nhoroondo yatataura yengundu yeushe hwekwaseke nekwanyashanu zvinhu zvakatosiyana nekuti yakatozonotorwa vanhu vatobva pachikomo cheharare kudhara pavaigara pakopi vatofamba vatokumvura chena ndo pakazotorwa ngundu
yeushe sekuru vake Mushapaidzi vatoshaika, sekuru vake Zinyati vatoita sei vatoshaika, ndo pakanotorwa ngundu yeushe wekwaseke. Zvaakutaura zvekuti Nyashanu nhasi akuuya kuzotora ngundu yeushe wekwaseke kuti aita sei, abva nekupi? Zvinhu tongoti ndokwakabva dzinde rana Mutema, handitika. Asi zvakatongopererawo kupi ikoko. Ava vanhu ava vakunzi ana Vhuramaya vane ushe hwavo hwavakanopiwa kuvarozvi. Okay. Ana Nyashanu, ana Vhuramaya. Okay. Ndo ushe unosanganisa ngundu yeushe, Fumo nebakatwa zvehondo, mukombe wemvura, tswanda yezviyo, handiti nerukweza. Ndo zvakanouya zvakabatana neushewo. Saka Nyashanu tiri kutoshamisika kuti kwaakubva ari kubva nekupi. Wamati Chaminuka ari kupindawo nepapi? Chaminuka homwe yaChaminuka yakanga ichisvika pana pasi pamiri, handiti kwaMazarura, asi vaigara Maseke. Okay. Seke ndiye anenge anonzi akapiwa svimbo, ndiye akaitwa musara pavanhu, pakashaika chi pakaurayiwa Chaminuka paya. Saka mudungiza ndo mune matongo nematura aChaminuka, ndo mune vanhu vanoita nezvekwaChaminuka. Saka Zinyemba uye kunonzi akanobatana nevanhu vaya. Isu takambosvika kumaninga kwaChaminuka rimwe gorewo kakare takakusvika takakuona pachina shakata ukuzoshaika. Saka ndo pavari kubatana ipapa nokuti vari paBeatrice apa vachienda vakadai, ndo mudungisa imomo. Saka ndo mavari kubatana vachiti Nyashanu, Chaminuka naiye Zinyemba nemaWovheti here, ndo vari kunzi vari kufamba vakadaro netimu yakewo. Asi isu takanomusunga takaenda naye tikanoti toda kuti muti udzi chatiri kuda kuti atibudirire pachena, kuti tizive kuti zvaari kuita izvi ko vari kuzviitirei, handitika vari kutumwa nani, nekuti zvaakukonzeresa hondo. Dzimweni dzenguva zvatamenge tichataura zviya mukomana pano kuti ngundu haibike, handitika ko kana akatora isiriyo, handitika kana akatora isiriyo kama unomusungirira. Hayi, handisi kuti tiri kuti isu hatisati anatsoziva, handitika. Munogotadza kuziva sei muchiziva panogara ngundu kana pakapazwa makapinda ipapo mukaona ngundu isipo, imbiri here dzinogara imomo? Akatotora. Saka ndizvozvo. Akatotora. Asi tiri kuti isusu, handitika, zvichida tomboti, handitika, vanga vakachengeta, handitika, nokuti zvinochengetwa nevari pasi, handitika. Wosvika iwewe uchiti unoda kuba, handiti, nokuti ingundu yakachengetedzwa ine ukoshwa inoyera, handitika. Wosvika uchida kuitora iwe, wobva wasvika iwe wotora isiriyo, handitika. Asi wepfungwa dzako iwewe nenyaya yekuti uri munhu wefeja feja, wobva wati ndiyo iyi, handitika, wototanga kutoti zvishuwa ndiyo iya ndakatora ndiyo, asi isiri chi isiriyo. Saka isusu taakuti zvakanaka kuti mhuri yekwaseke yanguva yekuti vachigara pasi tese tichiwirirana, handitika, nekuti nguva yakwana yekuti chokwadi chibude pachena. Hatisi kuti tiri kuvenga kana kuti mambo aripo ngabve, ndosaka takaenda kwaari takatonomusuma nawo zvakaitika izvi, handitika. Asi tinoda kuti tichibatirana pamwe chete, kana pachifambwa kwanofambwa
handitika tofamba chi pamwe chete kana pane zvinoitwa chivanhu chinoitwa choitwa handitika nekuti tinonzwa kuti ngundu ingundu inoyera ingundu yeushe kana iri kwairi inodzoka. Okay. Kufunga kwenyu kana achinge atora ngundu iyi chinangwa chake ndechei nekuti ushe unogadzwa unogona kutora chinhu nechisimba unogona kuba tichishandisa mashoko akaita saiwayo unogona kunopasa ugotora zvisina mvumo handiti unogona kutora zvichida uriwe muridzi wayo asi ushe kana wakugadzwa handi une process yaunofambiswa nezvayo saka chinangwa chekuba ndechei isu tinotonzwa kuti murume uyu handitika murume uyu wokuuya nevanhu kuzoba ndiye ari kutozviti ndini mambo ukatosvika nzvimbo iyoyi wakangonobvunza iwewe kuda kuenda pamambo handitika unotodirectwa kunodzi pamambo apa kureva here ari kuti muchirungu ari kuandamaina uyu akagarawo ari kutoandamaina uyu zvekutoti uyu inini kufunga kwangu semuzukuru ndakatoona kunge uyu ari kutomutyawo randanga ndichamboreva riya rekuti sekuru wedu isusu ndiye akabvisa mombe mwana waZinyati ndiye akabvisa mombe yekuchema Jakata handitika sekuru wedu isusu Masawe ndiye akasungwa uyu pakatiza sekuru uyu ari kutonga vakasiya vanhu vachida kuurayiwa mhuri ichida kuurayiwa for so many years vakati vakawanda handitika vana sekuru vachingoita handitika saka ndo zviri kupa simba uyu handitika rekuti iwewe kana uchiti iwewe uri mambo iwe buritsa ngundu yeushe iwe alright saka kana aiburitsa obva ati ndini ndaiburitsa tombo inini ndini chi ndini mambo ngundu ndinayo ini ndine ngundu yeushe vanhu achabva audza vanhu kuti ngundu iyi inokudzivirai kubva kuhondo ine maguta ine mukombe wemvura ine maguta ngundu iyi yakanaka nezvakati ende zvechokwadi ndiri kutaurira mukoma Robert eko zvinezvi munhu anozikanwa kunzi ndiye ane ngundu yeushe wokwaseke pari zvinezvi ndiye mambo wevanhu zvisina doubt nekuti ushe hwekwaseke hwakadzokera muimba imwe chete yekwachirozva vari kumbozama vamwe kuda kumubvisa aripo kutomuendesa kumatare edzimhosva kuna nahigh court kwese kuti vamubvise asi zvinogona kungoita kuti handitika isu tiri kuti sezvo iye ari yaababa handitika ngaachipaona apa achipachengetedza so hatimboramba izvo kana takanatsoita zvine musoro bira rakaitwa chivanhu chakaitwa yakaonekwa kwaipairi ngundu anayo nekuti ngundu inoyera kana ikanyange ikanziri kwanyashanu kwaakaiba ine zvaichaita chete ikoko zvokuti kana kuidzosa anoita sei anoidzosa ndokunge kwaitwa chivanhu saka uyu wamuri kuti akatora ngundu makamubvunza kuti wakatora ngundu akati hongu ndai uyu akatora ngundu kubva zvaabva kunoitora hatisati natsowana mukana
wekuti timubvunze kuti izvo zvinhau dzacho dziri kumatare edzimhosva nekuti vanhu ava vakaita inonzi forced entry. Alright. Saka musi wati anomusunga takangonomusiya mukamba ndobva avharirwa. Avharirwa ndobva pazodedzwawo mawitness masabhuku anga ari kumusha akanonyoresa. Isu tiripo pakuunganidza mastakeholders ese vanoti vomwe kwamambo Seke kwacho nekuti Zinyemba uyu ane imwe nyaya yaakanoita takachitaura Zinyati handiti kuri kunzi akazoenda akanotaura kuti ndoda kuenda kumarinda aZinyati tiri kuti mabhonzo asekuru vangu mapfupa asekuru vangu apachena. Unonzi kwagore mucheche uchienda kwachihotau kune matongo ana asekuru anga ariko akasvika akaita zvaakaita akasiya. Handi pane ngundu idzi dzemumusha dzimusha wese une tunyaya twakata saitutu nyaya hombe ndiye ngundu neushe wemaseke handitika mamusunga handiti makamusungisa kumeendesa kumatare edzimhosva ndokumusungisa ndokumeendesa kumatare echivanhu zvakare kumatare edzimhosva vakati chii kumatare kwedzimhosva izvozvi hatisati tapiwa date record handiti takamirira date record kokudare rechivanhu rekwaseke riri kuti chii ndakasimuka ndakaenda ndakanorisuma mudare makurukota mambo Seke akati ndarinzwa ngatichigadzirirai kusunga Zinyemba. Asi mushure meholiday independence ndakuchisimuka ndichigadza masamisha ndichigadza majinda handiti dare chibva rapera handitika akati hatingaite mbwende tese kuti titadze kunosunga Zinyemba. Ini ndakasimuka ndini ndakasimuka ndikanosunga chi Zinyemba. Mushure mekunge maita masvondo mairi ndabvako ndaona Zinyemba asiri kusungwa nekuti mambo vakati nauyi akumilitary intelligence handitika yaane vari kuiona takafara takati zvakanaya kupindirwa nezvakadai saka achasungwa. Musi wati anomusunga mambo takavasunga Zinyemba uya taita se tamusunga. Isu tiri kuzviitira izvi kuti tione kuti ivo handitika vakamira papi zvekare ndosaka tisiri kuvasiya sababa hatisi kuvasiya. Toda kuona kuti varipo pakuda kugadzirisa mhuri here kana kuti varipo pakungodya kwavo chete ivo vachingoti chiregai ndichinuna ini vachisiya mhuri ichifa nechi sezvakaitwa nasekuru futi vakasiya mhuri ichida kuuraya. Saka takaenda chero kwaDA takanoti kumbira district administrator kuti tiri kuda kuti tigare chikumbiro chedu ndechekuti tigare pasi namambo varipo nemi vamiriri vanoona nezvekutonga kwematunhu tikurukure nezvenhauipi chitiko ichi kana pachigadzirwa kunzi paitwe kana ringava bira handitika rinotungamirirwa nevana Vhuramaya vanga vakachengeta ushe uyu kwemakore nekuti uyu haana zvaari kuziya nekuti akanga akatiza handitika musha uchisara uchitongwa iye akatiza ka ozongouya achiti ndadzoka ndinda kuita se handitika ndingati mashoko awataura pekupedzisira apa ndo mashoko andakaida kutobvunza kuti mashoko ako ekupedzisira kumhuri yekwaseke ndeyekuti chii ndopawabva watotaura kuti inini toda kuti tigare pasi mambo DA nevamwe vechikuru
vanoziva nezvenyaya iyi mogadzirisana, nekuti nyaya dzeumambo ndedzechivanhu. Matare anogarwa pasi nanasoro jena vachigadzirisa nyaya idzi. Handiti ende sekutaura wandaita pai kuti no sezvawauya kuno isusu tiri vatape nhau, basa redu ndere kutapa nhau chete. Hazvinei kuti uyu abva kupi, uyu mutema, uyu mutsvuku, uyu anoera chii. Basa redu ndere kutapa napo, senge pane kutongoita makakatanwa ndo panotoni nyaya chedzo. Zvino kana zvakanaka hapana nyaya. Sezvo wauya ukadai so, chikumbiro changu ini ndechekuti kune wese wekwaseke anoziva nezvenyaya iyi, akuona uchitaura, ane chekutaura pamusoro penyaya iyi, ngandibate. Anouya tomupawo mukana wotsanangura sekutsanangura kwawaita. Uyu zinyemba wamuri kupomera mhosva, tingati yekuba ngundu sekutaura kwamaita, mukana uripo, anouya, isusu tongotiri vanhu vari neutral, utsanangurawo kuti hongu shoko rakataurwa nemuzukuru uye imi munazi nyemba munoita sekuru nemuzukuru futi hongu ndauya inini regai nditaure ndichiti, arasika pakati agona pakati, kana ari ane ngundu kana asiriye. Vekwanyashanuwo vakataurwa nezvazvo, mukana ndiwoyo. Vanhu vandingati mukana unogona kuvati netsei vauya ndivo vanga vachiti vakauya nemaovhedzi, zvichida ringori zita rikungokandwawo mudariro kuti ringosvimbisa kana kukanganisa mararamiro evamwe vanhu nekuti akauya nemaovheti, akauya nemaovheti. Ndifunge kuti pane munhu akaona chiso chemunhu woti uyo ndiye ovheti uyu, kana kuti munhu akauya akataura kuti ndiri ovheti, vanobva kuti hei ovheti. Rinogona kunge riri zita riri kukandwa mukusvimbisa nekuchichidzira vanhu ava, asi pasina munhu wechiovheti ari ipapo. Ngatiti pane ovheti rakanga riripo rakatsigira izvozvo, mukana uripo zvakare wokuuya richiita sei, richitaura ini ndiri ovheti, ndiri murwi wehondo risununguku, otaura nhoroondo yake, tozoti ko ichi chiitiko ichi, anogona kutaura achiita sei, achitsinira. Asi chikumbiro changu sekutaura kwandota kumhuri yekwaseke, wese ane chekuita neushe uyu anoziva nezvawo, mukana ndiwoyu. Tinomba mukana wakaenzana, wakafanana newako, achitaurawo tichibvunzana sekubvunzana kwatangaita sei, kwatanga tichiita. Zvichidaiwo unogona kuzoteererawo chirongwa ichocho pamberapo kuti apa zvechokwadi, kana kuti aiwa apa arasika. Tikamupa mukana akataura, kukauya mumwe tikamupa mukana akataura, takatosununguka kuti mese makagara muri yekwaseke, tongoya nekamera yedu tongoiti dzva, muonesane, tobuda. Zvichida makakatanwa ekwenyu nekuzowirirana kwokupedzisira chinogona kuita chidzidzo kune mamwewo matunhu vari kurwirana ushe. Vanenge vakutoti takaona dare rekwaseke vakadai so, vakazopedzisira vasvika apa, tingatadze sei kuitawo zvekwedu, nekuti chichona chinoti kugara nhaka kuona dzevamwe. Handitika ndatenda hangu. Alright, Mkoma Robert. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.